Guys, Mamka say, Masquera say, Mamka say, Masquera say, guys, Mamka say, Masquera say. No, check it up. No, check it on my free right. Put us out. Anyway, until I'm going to Saramash Vakawanta, until I'm going to Saramash Vakawanta as Kana. Then it's CV so. Then it's CV so. Then it's CV so. Then it's CV so. That we are not CV so, guys. Look at that we are not CV so. Eh, it's CV so. It's CV so. Right, guys, now we are to see so guys and my UK sisters, mafuta aveko, my UK sisters and cousins and Azguru and my guru, mafuta aveko. Mafuta aveko ku UK, guys. Mafuta akashika ku UK zvakanaka nakachose. Saka vese vanga kazara kuiva chiti mafuta chiti mirai ashike. Right, mungachibata henyu cheri poki. Cheri ne mafuta. Mungachibata henyu cheri ave ne mafuta, guys. Ndo zvanana kuya tisoziva ma customer angu anondisupporta pano. My supporting customers. Anitika problem ye acne aveko. Ariko acne chete pane acne chete nema black spots unongomudza kuti akanyorwa unongomudza kuti face cream chete ye acne nema black spots andika anokupa iyoyo diki iyoyo inenge iripo then kana uchidawo lotion yemuviri wese andika anokupawo zvakare anditika kana uchidawo nakuremove iripo kuremove ichiripo I'm not sure achazozivisa kuti nakuremove irimo here achazivi but maface cream ese aripo pachida face cream chete kungotsvukisa kumeso kwako kwa maybe meso wakatsvuka body yakasviba lightening face cream chete iripo andika kana uchida ngotenga iri kit face cream body lotion body cream ne body oil glow oil andika kune lightening glow oil anditi unongomubata wakadaro zvese anobva akusotai out cheri ave nazvo mungobata kuifonai pana cheri papa yamutaure naye anditika batai namba yacheri mutaura naye so guys handichinyatsogona kuverenga macomments enyu handichinyatsogona kuverenga macomments enyu asi mukamubata mukamubata anokusotai out anomaona mukamubata anokusotai hanzi yelo ava mazana tiri kupfeka yelo mazana tiri kupfeka yelo zvekutodaro tiri kupfeka yelo zvekutodaro chaizvo anomaona right saka ma UK sisters angu aya anga achibvunza please andakanga ndatenda akaenda kuCanada yaya anzi akasvika akapera ndofunga da within 2 days anga apera saka kune umwe weCanada akazoya chitiko mafuta tikati ndobva ndamubata zvakanzi mafuta apera saka ndikuri organizer neumwe vakatiwo vari kuuya kuno holiday for holidays avo ubva kuCanada vakati chatakura mamwe saka vachatakurawo mamwe saka Canada anouya manje kuCanada
anga akaenda uko apera anditika asi eUK aya aripo akatopinda akati one day akasiyana siyana akapinda akati one day. And thank you nema diaries aya munhu akanga azvira holiday nemurume wake mufunge akangondifonera out of the blues akangoti SIS MELLY ndapinda muSouth Africa, sorry ndada kuzokuonai but handisikwanisa kuya ikoko. Ndikati saka uripi ndiuye kondizokuona ini kwakati ari kwacho guys. Ndakafunga kuti apa ndakana send mari yenteke zvikanzi ndauya sindiri kukapa. Ndikati kukapa kuri sha saka ndosvikanza no patichazoya next time chienda backside ikoko. Ndikati kwaka saka tinotaura hedu nyaya dzekuda bvangu nditi saka ndiri kutangoya ndichinyika ndichidzokera handisi kutakura eni handina kana chandotakura saka ndiri kuona ndichitambura nyaya yemafuta ndipei mafuta ndidzokere nawo. Guys ndakafara singaiti mufunge just like that. Ndipei mafuta nditakure SIS MELLY ndindi nawo murume wangu murungu banguru wangu murungu wakaenda akatakura mafuta uko banguru wangu murungu ndipei mama mafuta murume utakura mamwe nditakura mamwe izvo kwakuzadza zimonakira rabankuru kwakuzadza zimonakira sisi vangu ndobva ndatumira kana kutumira nezibhokisi vemana captain chingoti anopinda daingoti risk ameno akapinda akatogwaone ameno kuyapota asindaingonamata. I prayed about it before kuti mwari ka mafuta yanga angonopinda vanhu vaita chido chavo chakanaka kudai so mafuta onzi atogwa haibudi azviiti aibudi azviiti asi ndakafara chaizvo kuti mafuta akadi akatosvikawo akatodiwa akatopinda. Antimana tesa kuti kana anofara gate iri. Yes, acne cream iripo acne cream is there. Acne cream is there. Acne cream iripo. Vava mbari mune vanhu madho akavhurwa. Topinda sei pepe gidha rakavhurwa. Tarisa gidha chindise. Kana ti tora namba dzavo ikimbali apapa ku group rachona umufonere direct. Your mom Maggie. Hey Maggie, your daughter is asking about you. And is my mom there? Ush. There she is. Hi. You saw her. Are you happy now? You must ask her why she's not calling you these days. Why are you not calling me these days? Maggie, your daughter is talking to you. Ask her. Ask her. Mama, yes, she did send this. You know her with her, hasn't it? Yeah. She will still call you. She will call you. Right. Yes, like she texted Cherry. Can wakata break out yema pimples yoyo? Can wakata break out yema pimples yoyo? And tika cannot break out ye acne. Ufonela Cherry. Thank you, Cheza. Mu adopt mutore. Your other mom. Mama, she's not at church. And tell her that there's no one. I'm going. There's no one at church. And we are going back. Mama Rabuwa. Aukona ubabutsa magroup na sense really famous if vasatli then ri tsuri rina ri jika morako musi because ahuna wabona silo sesi tsankuri kinyame mongo kimbali kisona sisa kuri radumelana something kuri hari kupaning Saturday na ku eso na kitsoka kala musi kitsoka kala kispenda kutlafela fa kispenda almost close to 200 rand ya kuri kitlefa and then kifitla fa kusina libatu wabona ra yin sorry pila so akitsi babutse kuri bako kai ask them kuri bako kai and then risimule for thing irikibutse o kisharo fel sharo kuna le mutu kafa wayibona and akona mutu kurari kiyako metsame makifetsa kutsoko metsame then ka chika kuruna le bantu if usina le bantu kijika morago metsame ya kiyako teng. Okay, let me ask them in the group because then I'm going to be on my way back to Bukengeme to Bomama. Wayibona so okay Babu uteke and then irikie ko teng. All right. Sharp. All right. Sharp. Anokia one. Mama. Right guys, anzi mobile number yemafuta maiparadzai manje ndigoni kuipina number ya Cherry mukumoya ku WhatsApp
mukauya kuwhatsapp ndinokupai namba yake. Mukauya kuwhatsapp ndinokupai namba yake. Mukauya kuwhatsapp ndinokupai namba yake. Kana kuti guys mcomment section ane namba yaCherry ingoisa iwo mukatumu. I don't know if Cherry is not in the comment section. Cherry urimo here. Cherry urimo here mcomment section. Urimo here mcomment section Cherry. Give me one minute. Kwa sisi kuna kutisa kutorarama nematangs ka ndo language yekuno matangs avo iwaya saka totongorarama nematangs avo iwaya ko zvotodii nayasikana tiri munyika mavo todzidzira malanguage avo iwaya kutoita sei ngodzidzirawo malanguage iwaya timela osistela ausistela right guys saka ya estari murozvi mainini murozvi saka guys nyaya kuti kandiyoyo mafuta ndachingoti nditaura kuti mafuta aveti mafuta aveko hey guys nezuro ndaiwa musoro nezuro ndainzwa musoro guys musoro chaiwo kuwa musoro chaiwo guys nezuro ndakarara kuma 7 chako guys 7 ndaiwa musoro kuti ndamusoro unomira zvakanaka saka mafuta aveko UK mafuta aveko guys musaisise munhu mafuta pasaidi kuti ndikuda mafuta ndichengetero pasaidi guys muzorega kunotora mafuta achona munhu oya onzi mafuta apera aya akaiswa pasaidi anenge ari pasaidi guys kana tikati mafuta ngatingotengese zvingoita vamwe kuti ndoisa mari iye mbangoisa mari nhasi mangwana kuzambia kuzambia handizivi handina mudhairiza ndoziva ari kuzambia ini kudhairiza handina munhu wandoziva ari kuzambia zambia inotyisa kanitengesa mafeki ka Zambia inotengesa feki rimwe rekuti mafuta ukadai ukasangwarira kumamaketi kwenyu kumafuta enyu aya habisi unoita zvichidavada kumeso uku Zambia rine futa refeki I think yanga iri dehydration chiza because kuno kuri kupisa zvokupisa zvokuti kana takagara noshaya kuti ndodiko ndokurura kana kazhinji kacho vana ndofamba sina kupfeka mumba tikana tiri toga totofamba tisina kupfeka totogara tisina kana kupfeka tese mumba tangopfeka kana kuti zvimavhesi chete nezvimauibhurugwa mumba nokuti kunopisa zvokuti handisi kuziva kuti zviri kumbonyatsofamba sei mapisiro acho ari too much ndivhureze Atotiwa. Child lock. Yakasa child lock nokuti yanoda kudongora sireki kudaro unorohwa musoro uyo nemumuta ine pambapambaza hanzi nhasi hatina live here nhasi ndichaona since nezo tisina kuita ndichaona nhasi mira ndimbobata vanga rifanga kuita magesti angu ane zuro ndakamabata magesti angu ekuazuro kana ari readily available tinouya exim cream haiko ikoko seni hakuna ikoko zveshua tumacream tumachubhu tuya turi kuno kune vakutotushandisa kunoku kune vakutishandisa vanotenga kunoku exim cream yevanhu vane maexim apa vanoita mareaction guys gai timbosvika patimboona vakomana vedu vaya natirega timbosvika patinoona vakomana vedu vaya venyaope vaya ndopandiri kuda kusvika izvozvi timboona vakomana vedu venyaope kuti how are they doing vari kuita sei but I'm disappointed hapana kawash kapa takatenga zvinhu zvekawash what's going on we need to know what's going on chii chiri kuitika regai tipinde apa takatenga zvinhu zvekawash guys vakomana varipa regai tizoti what's going on ndikutazo varipi vanga obvious varipo ngagoendebe what's going on nezvinhu yesi mwana wamofa achirenje noita samaya wako boko mudiwa na mama hanzi mafuta evhudzi mahezi handina mafuta evhudzi ndoshandisa ningirikiri ndoshandisa inonzi chii ndoshandisa chebe ndoyandoshandisa ndaimboshandisa rice water but nda kushandisa chebe madeidza tione idzo boys dziripi Mama, you want Danone? Danone? Me eating a small Danone? Yeah, I want a yogurt, not a Danone. Kutato! Mama, who can't? Ugai! Ow, Bashima Nevagai.
guys. Kain. Abayo kanti. Shikuitika. Ave koma futa kushikuitika. Hanzi bakoma nepasara 2 wamwangani kaiti wanyaya. Bali wamako hapana. Mwana kuti funza mama. Zviri kufamba sei? Hanzi vaida chemicals andizivi. Yeta. Yes, I came to visit you. Eh? Yeah, profile ya inyu wena watse. Hey! I'm honored. What in you? Hello, Ellie. What in? How you look like? Sharp. Guys, miss refill. Hi. Chumorita. Sharp. You sharp, but thank you. Thank you. Dinsa. Hey, she, I didn't so scour. Can't wish man. But she might have celebrated December. So from now on, it's simple is to be like English too. I understand that because you have to secure a bill plague. By little high. You really like December. So, go high, go think, Quavasa Shop. I guess actually as a floor up with. No, Chomi Mariano, since there is a default up almost. Hey, since there is a default up because I can keep an about. Since there is a good say, I don't know why I look at Bobby is a big most thing. Go high, go think what to meet, what to meet so good. Eh, Karen, there. So maybe I'm not close. The only woman and woman was called guy. Come on. And I saw good. Mama bana kwa bana ke go tlhabadi go mama ga go nna go breast so bona ba go tlhabadi so wa go mama bona go tlhabadi ba sharp word le bona ke ba check chomi me le ke la pile me lo itse ke la pile o la pile kae ba shimana ba stress ba wa ba stress akiri wa itse gore ke bana ba ba tsang mo strateng they are coming from the streets chomi so ka itse gore of course it's tiresome sometimes but ke pilo ya go ke tsentse o ne le that ole ke mmone o montšha o ke mmone o kerekeng o na le tshwi santse na le bo ke mmone o kerekeng wena o setse le o le mang le o mongwe tlatla kerekeng o bona ka re o ke le space hello botile ka e baba re teng o sharp o mongwe ba kerekeng ke mmone o kerekeng o alright a we di tsepila o tso o le go kae nna go le faragahle o go kae go le fatle heno nna ga o furu blele o rutsene yang mo strateng mama tla mo ga o fi o re blele gore o tsene ya o na le gae tha toro to bolela serious tla guys I'm going to interpret to you guys better nyaya pana I'm going to interpret and I can't wait for the translation. Yes, I'll translate for you guys. Come here and here. Come here, come and learn something from a brother. Wow, satani mokolo nganti. Tsena mokolo ing re utle sentle. Tsena mokolo ing unefa re utle ganyo e teng ganyo. O different from others yang because wa bua. O shapne. Tsena ole o mkutsana ntsa bonetsa ba a re antsa batla tsela magapo itsene o kae o tsamaile lena go gae. Ba mo dumetse go gae. Ba mo dumetse. That's good. Mara let's if personally na go find time then wa mdisa re etsa sa follow up. Re kana ra ba sala morago ba botle. Mara se tsena le ganyalo na kiri ya go ke tsetse ke re bona ore wifi because ke le ka loja complaint akere. Ke fa itse complaint ka wena. Nna ka a gona re ba kamfa responsibility ya go. Ke re nna ke itse ngara ke tsitsipi. Ka re moruti na responsibility ya bana ba Sunday school ha se yaka. Ina le musadi wa teng metsame yeno nna ka se go bana ba botle ba nna ke na le youth ba le a ke fo teng kandi metsame o kae wa bona e bena re moruti go tsantla ha araba aba ya ko mama Maria ari mama Maria ari nna ka se gone ya go mama Shakira ba a etsa moruti ko nna so mama Maria o feletsa tla go nna re ene go tsaketseng ka re ina kids mara le nna ke ibutsa ore o ka imetsame wa sa tlekereng ka ibutsa le nna maybe wena o ka go close le mamoruti butsa mamoruti ruti le go tsagalang moruti a batla go nna a re ene ba sa ke ra shota ka re re shota yang a ke re mo le ngwana le sekasa go metsame go tsagalang a re mama Shakira wena a pe ke yona o tlana le yena te tsamaya wa mosala morago ka re moruti ke mosala morago go kae
ha ke re wena ke le tsekela go sa mponele a tekele keng o tlo gore matata maybe motho o na le mathata wena o sa find out gore ke eng moruti ke na problem ya go find out gore o tlotla ka eng and then mo tle go kerekeng a ba re ne ke tla mo folela mama mara o bona gore e boima mo yena wa bona gore ai bue na ke itsa ngara ke se sebakete ka bona gore o ima mo yena gore ai bue tata se ganya teng mara you must come back man no don't give people satisfaction le thato I know one of the boys o fitse mshongolo twice ne so ka di 21 ya la bofelo ke re le mosebetsi go impala so mo grouping ya thato ya mwanyana ke mshimane ke mongwe wa moitse ke logitse prayer request mo grouping and the prayer request tsa batho ne tla tle ba di ateka fela nna gona o respondile only ke le ba tswile monna gore ke go pa ba tla nna because we don't know what is happening right now ke nagana gore maybe go ka thata mo grouping se le teng ke go boletsa ka group le ke matlagala ana kana ke tseni go improve la sentle gore I don't belong here I thought you were not tseni go go shalom ke be ke founela moruti chao Anytime. ka se yo within 5 minutes ka sankara minus we are praying with you matsame on tlhaloganya gore ke re so an excellent a ke go no tlhaloganya but wa tla ka di prayer request go tlo go ratela fela ya nna ke tsentse prayer request wa ba se ba sanga ten because me ba shimana ba ke mo ke mereko montsi tena me ke mereko montsi le gore itse keng ha ena ke la pile ne ke moletselana go se na for now ke sa bana go se la pile ke fonela le ko mafikeng le ko tlhabane gona nang a nna mthaya a go tobolela maka bara ke calling ya go musa gona re ka re tired ke calling ya it's a calling a ke tsole ba mona nga tsola pile because ba bang ba tla le di springbok mele wa understand the next thing ke tebana le motho a tso go mafikeng ko matla wa bona re bya ba bang ke di springbok ga ba tshwane bana ke go na le ba ga tlang ka intentions tsa bona ba bang mo tseleng tla ba motho a teng a fetsa 5 days after 5 days o tlola trata go matla ka me yeah true ba itsa yelo ne last week Saturday sontaga ga tsa wa bona ya tlola trata tsa di aparo tsa maga I understand ya no ga tsa mo fikeng go motsa ya ke problem ene a le mo matsogong ya ke problem because motho yo tliwe ke batho ba ya ke understand even rabo yes abuti o ka fode boka tswana ke nna ka yona ka ba bolela ka sione ba emetse go tlaganya ya gago la gago kana wa introduce nna ke khozile nna go setsile di gaso ke tlhaga ke le go le faragatlha all right mare batsadi ba ka ba tswana mo letong all right anonzi khosi tsane ndo starake anogara kune munzvimbo inonzi rifaragatle ndo kune vabereki vake ndoko akabva una limwe khadze kai 32 right ane makore 32 so kuetsetseng le utsene yang mo dilo tsa di nyawo petse ke nyawo bo ga tsa tsuba eng ke yo nyawo rock heroin yo okay 2007 yeah all right nna go ke thomile go tsuba ka yona ke fetso tlogela sekolo okay there was this guy kakala 2007 okay there was this guy nana next door ko kwaka so a re recruiter ra tsamalene go Swaziland re mo smokelela di motekwane go tla mo Australia go Swaziland all right hold on akanga he ke sana mwanage oh wona imwana wake guys wona imwana wake tlaya kwa imwana wake uyu akwa ni mwana utlile yang o sala crashef hoyi mwana wake uyu guys mwana wake uyu say hello hello babes ushavu lila go givang Tunolo ubutlali ne right saka anzi kumba kwa 2007 popa akatanga kuita zvonzve kushuta ma drugs aya anditi saka anzi kupa next door pavo paigara pakauya mushimana ule hanza tsako lisutu nanna ke wa mophuke right hanzi pakaita mu next door wavo ndiye akanga achishuta zvinizvi saka akava recruiter ava muri kunzwa batise guys vana zvimwe zvinhu mangwana mucheke ma pattern ya kuvana hanzi akava recruiter kuti ndiperekedzei kuSwaziland andi achinotora mbanje dzaitengesa muno South Africa so kanza rekesa matekwane mo South Africa ke o re di sibaka like really Swaziland 3 times are ule tse di passport na re tsena ka traka how all right hanza iva
border kuenda kunosmagla manikikiri mbanje animona kubva kuSwaziland saka vakazvitaka 3 animona vachinosmagla vanga vasina mapassport akino nekusango vakazvitaka 3 kechi4 ndo pakabatwa utsweri yang ritsoro mu road block mare ritswara rifototwa kaphatla ritsana mu highway ratshwara mo highway lane nele nna lane 4 fast le boshi ba bedi ba maswatsi libona khanzi batsweri matekwane le bona batswera matekwane wow alright hands kechi4 vachibva kunotora mbanje idzidzi vapinda mfe vatopinda mfence antika vachangopinda mu road anti vachangopinda mu transport ndopo vakaona pane kuno red block mberi saka kuno red block mberi nobva vatomiswa saka akabatwa iye neumwe wakadzi vasati vale khanza tsamaela libona oro khanza vaitsamaela libona bona nantse vaitsamela so re kreile o 1 kopeli ukrile 1 kopeli o mongwe re mo kreile motsedi alright so mo road block ngwa basecha antse re mo kholong yenja ifi yama ya ena buti ona tsamala ne China mshimana ole hanzana likoloi so why hanza litsena ka strata yang ena tsori koloi hanza hona le go re bante okay be ro hoka re tlola trata alright la batho ba kopana le bona re exchange ga dijo re chelete urari batho ba le khanse ba matekwane le bele exchange ka dijo ga dijo ba ke chelete because ba re ba batsela yona like ge re ba file chelete hona le batho ba batla mare ba go Swaziland ba batsela chelete wow so no ba re is better gore re tle ga dijo okay so hanze madira aitika pande kudai so munhu angaka va employer kuti vaende naye vano smuggle madingikiri madrug aya mambanje idzi hanzi vanhu vacho vaiuya nembanje vaiti atidi mari toda chikafu kuSwaziland ndo kusakune ntoti nekutambukwawo handimaona hanzi vakabva vaiti toda chikafu atidi mari because tikaita mari mukatipa iri mari kune vamwe vanga kamirira maguma ekuSwaziland anomirira kuvatorera mari saka vaenda kunovapa chikafu ndo vaenda kunovapa and then kuve kwetsakala ratshwara mu road block ratshwara role 4 okay ndobva vabatwa pa road block papa vari 4 nemapurisa and then nesetse re tswile ka Swaziland okay re tshwarola mo tronkong ye go ntle ga Swaziland alright saka hanzi vaka Josine alright ona sinofeta pongola alright saka vakatobatwa vatodarika muSwaziland vatopinda muSA kune imwe nzvimbo inonzi Josine kupongola ku ndiko kwabva vabatirwa handimaona vabatirwa kudaro vakabva vakandwa kuchitokisi cheko kupongola iko kuJosine kokoko and then after karefetso tshwara re tshwerole labone Friday ke ge re plead guilty ba re fa bail same time alright saka hanzi takabatwa Thursday andika Friday mva wapinda mukoti handi isiwe saka vana kuramba sana vakabatwa vaine zvinhu zvavo vakabva to plead guilty same time ndobva topiwa bail ipapo so vari file bail yabo kai vari file bail za 3000 so kwanza uitsweri wena network basa boss alright so vakomana kune vanhu vakaoma kuemploya vanhu kuti vashande madikiri kuti kuno smuggle madrugs saka hanzi vakabva piwa bail ze3000 ipapo bosi uyu angakava employer ndi angakabata mari ndobva wabhadhara bail and then lesina re patela di bail ke fo athomileng are anong akere ba re file date ya go re tle call kokoti a ba re emise ka tseo ke ga thoma re rekisa di drugs yana re tsena ka Johannesburg Wheelboro I lost to the drugs okay zvakaoma right ari yena akiri vakavapa bail ye ma 3000 ndobva boss abhadhara handiti abhadhara kudaro mva varegedzwa vakanzi vanofanira kuya every kuma remand kwakwanenge vachienda kunopinda mukoti kuti vapiwe madheti manyuwani kusvika vatongwa handiti saka vachisvika kuJoburg uku handiti kyambona vachisvika uku anditika vakabva vasvika kune nikikiri kune vabosi wavo yaana kumira nebusiness anga achinja manje hachaendi kuLesotho kuSwaziland akuodha manje mahard drugs mahard copy muJoburg manje nomanga kutora so muJoburg khansa asitoka inyano ina stoka nyawo pele yona heroin no crack cocaine rock heroin nyawo ku destroy life dzevana vanhu right so answer mula kutsena kuJoburg yano anga kutenga kupinda muJoburg achiodha izvo zvinhu crack heroin nyawope zvese izvi manje achaindi uko akutora muJoburg so luna khansa senza riveleka liyena happy ke khasa mtore bereka lena then we khansa ri patala bukai kare Swaziland like ngare fa 2000 something 1000 yeah really is ka life ya luna ka 1000 ya rekela diaparo jo ndabvunza kuti maibhadharwa mari kwenda kunosmuggle zvinhu izvi anditi zvikanzi
hanzi aienda kutanzi taida aibhadhara 1000 kana kuti imionai kuti kuriska life yevanhu vari puwa wede kuita puwa ndakamba kuziva kuti kuita puwa zvakangoipa hazvo zvakangooma sokuita munhu murombo vaipiwa 1000 rands only dzimwe nguva vatengera chikafu vatengera hembe chete pakuno jere rakadaro reima 10 years 15 years iye aingobhadhara only 1000 rands guys. Right, and then starta go rekisa di drugs ya no ngafetso di reka go ntwe hilp ko ende ko ibro li so li yo kutletse di drugs ko teng na di stoka ko hilp bro cause nere ko panela manager go teng go hilp bro go re ako re khono tsa ma today e be re bua ka moso rena di tsori di drugs na reka di drugs tsa things like na go tsa maka bo ma 70000 a reka di drugs za 70000 and afita mo Ratzenberg. All right, atinde ni nyaya hanzi izvo aiti kana vanga kutora mujobek vanga kutora nema 70 gida handi anga kundani 70 kana 70 grand vonotora mitoriro yaya matombo aya mujobek handika vatora matombo mujobek hanzi vaisangana nevanhu vekunyika yekunigeria vasina makotsa vosangana navo kunikiri kunigeria kuvotenga zvinhu zvakawanda zvozvo vodzoka nazvo kuno so kanza ritransport akainyi from koteng nana lidikoloi nastarekile maybe 5 cars yey mara aitsa 5 cars luna ali 40000 hey wow othomilo chancha gore patela aiza race maybe arafa 2000 after Paris ka thomo reka di afetso stoka di drugs go hilp re tsana mo Rustenburg re krile go na le batho ba rekisang di drugs mo Rustenburg. All right, then are fa di tools tsa go rola le these people re ba ntshe mo hold on hey guys vaitori hondo inzwai saka vatu vaitora nzanga totenga motikari 5 munhu ushu saka vaitora matombo aya vachipinda nawo muno munzvimbo yatiri ino yeRatzenberg handiti vachipinda nawo munomu vakazoona kuti munomu magara muine market yevanhu vanga vagara vatotengesa matombo munomu saka munhu uyu zvakazoita manje aitsotsi uyu ndiye munhu asingambotyana kuuraya hey akabva atora atsvaga mawiponi handika ndobva apa vakomana vake vaimushandira ndobva akwidza pay from 1000 to 2000 yekuti ava vainde kunouraya vanhu vaivanga vari mustreet vabude mustreet ivo vasare vaoccupy nzvimbo so riveretsa rana rona the main man tsa go rekisa go teng Rustenburg. Okay, so runa le khone ku intsha bantu ba le mo strateng re khone ba mantsa ba le ba kae Nigeria ba ba ntse ba feta 30 luna kantse le bereka le ba kae re felisa re le 8 so re khone ku intsha bantu ba 30 wow gore re berekile mose so kantse le ba tlaba le ditseng na ba motshaba thata because he used to ya gitse na itsa ditse tlhakatlhakaneng motho ole na ntho tse tlhakatlhakaneng right hanzi izvo zvakaoma vakanga vave 8 vakomana ava vakupiwa ma 2000 aivapiwa mawiponi ekunoti vanogwisa vanhu vabve vanhu vaitengesa vanga vari vanhu vasina makotsa ava maNigeria antika ava vakaenda nehondo sevanhu vangatumwa nabosi ndobva vanodi vanoita hondo ndokubaya vanhu vaya vanhu vaende kudi ndokutisa panzvimbo because murume uyu hanzi aitovhundutswa aityiwa bosi wavo aitotyiwa saka vakanga vazosara ivo vatora territory manje vakabvisa maNigeria aikwana kuita 30 vakange vasara vari ivo vega andimaona vari vo vega mutaundi vachitengesa and then kuve kwetsakala for retomile like renele sebeki for retomile re pipa di drugs teng mudropo kanze rekesela foka e mudropo mo TV like mo tlasa TV mo ranke Black Street oh anze rekesela foteng ke rona we are the one who started the place. Okay, so 2009 so kanze rekesa dilo ze bugai 50 rand 30 rand 40 rand we made about 15 to 20,000 a day. Are you serious? Serious. Each person? Oh, about? Yeah, because we were 4 who were selling, 4 were the bodyguard for us. Oh, you are not the bodyguard. Hey, so tell me, bantu kanza re ba rekesela ki bantu ba mkhota man ki bana ba sekolo ki makuwa ki mang makuwa bana ba sekolo everyone who's smoking libanyana hey ba bantsi ke bo re ke rona ba statistics go paper a lot of them bana ba banyane hey like us or like batho ba bantsi gona no ba tlogetse dikolo ba mosebetsi just because of fraud hey right anzi vakabva vatora sevana vanga vatora territory antika vanga vacooperator pane mustin place muno
andika kudemwe nzvimbo pasi peimwe TV mutaundi handi saka ndiri kubvunza kuti maitengesera vanhu vakaita sei tikaitengesera vana vechikoro vasikana vanhu vakana vakasiya mabasa vanga kusiya mabasa nekuda kwedu varungu and everybody kwanzi taita 16 to 17,000 pazuva saka vanga vapiwa mabodyguards iyo vaitengesa vari 4 panzvimbo yavo iyoyo then kuita mabodyguard 4 anenge akavarinda so bodyguard vanovatsore inyi titunya everything hey saka mabodyguard anzi anenge achione futi dzavanenge vanadzo vakamira kuti kana paine vanoda kuuya vachiganga kuti vatorere mari or something antika vaizoshutawo vanhu nefuti right and then after that that's when I get addicted and more people in the drugs okay so wena uvo simula yani kutesta muri drugs nzatenga not taste is like we have to sell something that you know is quality chinzwa imapindura akaita manje so all along kanzosatsuvi wena ngorekisafela right kumashure kwese kwanga asingashuti aitengesa azove panzvimbo pepa yamanje pavanga vatora nzvimbo muno mutaundi munomu anditi boss novataura kuti imi mamungatengesi zvinhu zvamusingazivi kuti iquality yakaita sei unowanguziva kuti iquality yakakura here pamusoro kwati yepasi saka imi mubva nhasi munenge makutesta zvinhu izvi ndo mapindiro akaita handi so ndobva tanga kutestiswa so kana kuela kanseri testa yang kaspoon ka inyi ansalifa dzedinsi oro dibikinyana narifatse dintsinyana cause kuri teste re mmereka kuri auri khansa batla uri batsene straight asi kuri ba testa cause usatlila ari patela kuri askali patari rekse mahala wow muri kona trick yanga iripo guys trick yanga iripo anga achiva pa kuti vashute kuti vachi ma addicts andika kana vave ma addicts kudaro anenge asingasapa mari handimaona vanenge vakungoshuta vachingomutengesera mahara kana vakati vakawakuda ovapa chicha kuti vadi vashute achavapi mari ndo yanga iri trick yemunhu okay so ive ina yaro kana kuelo yote cancel limo rasembeka kuna le mapolisa ba suspect mapolisa na he used to fight with police ba yitsi kura rekisa drugs na ba yitsi kura rekisa drugs ke ga alwa le mapolisa ba roga some of them they become friends we feel it in a mopeiro ya even nto yaitenga sefeli because ina libo vo commissioner kamogari right saka hanzi ndabvunza kuti mapurisa aufashika mapurisa akambotanga pekuya pekutanga vachigwa naye hanzi aitogwa mapurisa zvokutodaro achituka mapurisa achidini handimaona saka hanzi zvakazoitika ndezvekuti kwakazotanga kuya mapurisa aya akanga achigwa naye akapesera ina shamwari ake zvazvaana na commissioner mukati anga akutobvumidzwa kutengesa munoona kuti honde yematombo haipeni zvokumhanya because kana macommissioner are involved that means hapana kwati kuenda senyika guys saka anga asingasasunga anga kuita madira jochina kutotonga nzvimbo he was actually ruling the place now because it was his territory handimaona so ibe ina kuri kwetsaketseng ebe nna gore re boela Swaziland ra court alright ga tsena go court ba re found guilty ba re fa di 5 years 5 years and 10,000 fine each okay either 5 years or 10,000 one of the two 5 years 10,000 fine 5 years plus 10,000 wow riveritena kamogari he paid fine same day same time okay hala alright rapandi alright wo ganse ditso cheledi rapandi le re le kontle okay re patella di bail tsa di 10,000 alright ke from our get to Momo trust or like is a real boss cause wow haya chinzwai saka vantu vakuwekwa kuSwaziland kwanga kwabatwa kaiswa kukoti vanga vapiwa remand date dzekuti vadzoke saka vakazoenda kukoti manje vaenda kukoti vanhu vashoka batwa nemhosva vakapiwa ma 5 years and option ye 5 years kana kuti option ye 10,000 fine saka boss akabva vabhadharira ma fine vese hapana munhu akasungwa vakabva vabhadharira ma 5,000 vese vakadaro saka vakomana vakabva vachitanga kuchitrasta boss wavo manje kuti boss wedu isimbika abhadhara ma 10,000 vakabva vachitanga kuchimutrasta manje and then re thomo rena addicted thata mo di drugs yana go tswa mo mutekwane re nna gore re pipa di drugs yana ke mo ke thomile ke pipa di drugs right saka vao trusta kudaro vakanga vakutrusta munhu wavo manje vakabva vabuda mune zvavaenda kunohodha kuSwaziland manyawo paya mva vatanga kuchipinda mumatombo checho makuru aya ari hadha yatati chitauraya ndomba vanga vatanga kuti vachipinda imomo manje kuti azopinda sviri right and then from 2007 2005 he started to buy a taxi now to abatlo rekisa go renga yano yena mushimani ndatewole okay ndiani ke mani ndatewole good very good so it became a problem because taxiness na dipampiri mare ko rankeng ne sa folella di netsena ka go leisa a ba le di owner tsa
tsamorankeng. Right. Saka hanza akabva atenga taxi munhu uyu. Atenga taxi uyu angatanga kwakutokontrola Rustenburg. Hanza angachinda kutaxi rank akautambira kunonyudza. Ongoenda kuma taxi rank ko asina kuregister taxi osvika achingonopinda kumberi kunotuta vanhu kwaanoda kumberi. Saka hanzi ma taxi drivers mamwe akabva achitanga kuita hondo naye manje yanga yava tag of war manje yanga yahondo. And then At last a reka taxi ya lwantsha di owner tsa morankeng. Nne be ke ikgogela ko morago ke thomo tshaba cause na ba mo tshepisa gore ba tlo mmolaya le di boys tsa. All right. And I was one of the boys. So be ke thoma ke tsoga nna gore nke ga itsamale ka le ba bara tapelo na le phone tapelo fa ga o tlhokofetse na le phone a ntse le fokae ke ena mole no ke ena mo rutileng diusi o rutile ke mang ene moshimane go buang ka ene o sorry tapelo o tlhokofetse go ke tapelo o wa rona ka o introduce le mshimane ole o go ja o introduce mo khosi mo diusi eish hey saka guys inzwai panapa saka vadi akurwa nevanhu vekutaxi rank vanhu vemovaziva handiti vanhu vemari vekurengi vakati tichakura iwewe neboys dzako saka ava vamai ndipo pakatanga kuvhunduka manje kuti kana pakunzi neboys dzako ndiri one of them handitika zvinobetsere mukurimemba panapa ichitaura kuti hanzvadzi yarifilwe mukadzi uyu akapatai mubvunza pachiti wakatanga sei kuti ufunge strategy yekuti uchengete vakomana vemurodhi akati hanzvadzi yangu yakashayika neyaisvuta matombo hanzvadzi yake yanga iri mukuru yanga iri one of ava vaifamba vese anga akarekrutwa nemurume yeyushu handiti right ndobva zvaita sei really after a month ke satlhele ke rekisa a ba bola motho onyara ya taxi nna di taxi tse more than 10 onare ya kukai for how can you it's double story kana kuenda kanisa kisanza ngini mundu kena munene yo right pane anzisa ka awaona kuti va promise ne vanhu vemataxi kuti chakuraya anti yanga yahonda kuti ne vanhu vemataxi akakunopindira pamalaini emataxi asina kuregister futi ndobva ateka kuti afight saka akazouraya vamwe baba ndovaziva baba ivavo vane zimba ravo rakanaka pamusoro apo vakatofa ndichitoti tichobva kucheshikura tiona pane chiti taxi ona we apa paita se ane zimba rakanaka vane mataxi novanzi ndovava umutunyisa akiri kokai kwage tate ole ganza yo batlang kwage na moshimane mo latele se kwage nna ntse tse dikolo to the whole day cause akere o moletse hore bo na ba mo ba ko ba taxi a go renkeng cause ne sena dipampiri all right ene na first hour taxi renke sena dipampiri all right saka anza kateverera baba vakumba kwavo because vanga vashanda paringa pari mukuru wemataxi andi saka vake vaimubvisa taxi yake kuti ngaibve haina kuregistrwa ngainde inoregistrwa saka akavateverera kumba akavashutira kumba kwavo ndoko akavashutira iko kumba kwavo ndoko akavashutira ndobva vauraya saka ivena uri avatswarwa same time vamutswere after 2 weeks mara ntsa le teng a sa tshabana le teng mara hanzi vaitsi sintle kuti kena vantse vainvestigate ba ne ba mmone le koloi ya hae ge tshaba go teng okay because na tsamala batho ba babedi di hitman na ba rumile gore ba ilo bola so we stay by hesitate bona ebe nna gore ne ke na mo ipolela nga boye akuita basa racho all right udanzi hey angatsvaga mahitman 2 saka mahitman aya nenyaya yekuti uyu munhu akaura wandotara ndomuziva uyu angari powerful iye pachake mahitman anzi akasvika akatanga kuona kuti hapanyanyi kopindikizvo kumhanya ndobva vadzokera kumasure varamba andika iye ndobva atora basa ndobva azvitira pachake manje saka anzi akaenda kumba ikoko ndobva asvika akanoshuta baba ava but kuna vanhu vakamuona nemota yake hanimaona ndobva sanzi akasungwa after 2 weeks haana kutiza akasungwa after 2 weeks achingori munzvimbo imomo okay and then after that ke ge ke satlhele ke matla fo thoko waka ke ge ke tshaba ke boela le faraghatla mara hanza sanza uli teng mo di drugs ke ge ke thomo ke reka no mo ba bangwe ke satlhele ke peipa tsage so o reka ka tšhelete hanza kriya kai ya go reka di matombo ne ropa batho la ne ru fa batho o bo roba batho ko kai ko bridging ya ko north ne ke tsamaya ne ke na le gangster tse dintse ne ke tsamaya le tsona kilona ne ru fa batho di house arrest ne ke tsenela batho mo dintlo wena wa di wena ka nyeri mara guys I like one thing, you are very honest. You are very honest with yourself, right? Saka zvadaro guys papa ya munhu ya aura ya munhu akazobatwa akasungwa budhi vakabva vatotiza zvokusada kusudira padhuze nekuru yavaishanda nayo yaya handitika vanga vakutengawo iwo matombo kune vamwe vanhu saka ndabvunza kati koma tumari kutenga matombo manga moiwanepi zvikanzi tisu tanga toita basa rekubata manje nkunzi vanhu pane nzvimbo yaitonetsa
mutaundi nanhasi inotonetsa panobatika vanhu mukunzi kubridge rekunorotuko saka hanzi ndokwataitora ikoko taipinda mudzimba toita house arrest handika vosunga vanhu mudzimba umu votuta zvavanoda kututa motora. So kansele operatira kwayo meeting yako kai dropo tlhabakatekeng modhoropo right mocentral motinhluza modhoropo tediturantse kokashani yo kusaidi koluna tomi so kansele tsena yang koteng kwa kuri kosading ya kokashani safari teng kuna li security mo litsena ka mogare ra di bofa ra ba bofa ba mo gate o remela re iphitlha mo maloma ke re tletse maloma. Okay motho ba tsena o re litsena le yena hape nna le bona too much movies hanse le bona too much movies lona muri kuzwa strategy ya ishanisa banapa vaida iso vainda kudzimba kumasai kuma area kwangu vari kutaura uko ndo kuma area kwangu ndo kwavaiuya uko kana vauya zvavaita nditaimira nemaruva pajuraho handitika muridzi achivhura gedhe randi kuma marimoti magete waitsi untutileleseni wena untutilelese so marakita serious you know everything ulina untutile waitsi kuri kichike murako kuri kimamuyemetseng fakwetseng saka hanzi vaimira mumagedhe ejuraho vamira magedhe ejuraho pati paunovhura gedhe paipai hanti uchipinda unongosingafungiri chinhu ka iwe vopinda newe nemota yako unongotori mumota chinopinda mugaraji vanotopinda newe vapinda newe manje votokubata votokusunga mara kansarisabulai yake rive ribofa fela ritsacheledi lifoni what the phone chelete di jewelry tv sometimes re tsa koloi be re ya banda ko toropong re tsa koloi ra driver re stere tlogela mo toropong mara koloi ga se litsela re tsa for go tsenya dilo mo okay transport for transport re stere tlogela mo toropong re mo garage hey go sna di camera teng re tloela re tloela mo teng re tsa fela ditse re tsa mileng ka tsona alright gore fela re khone tswa ga tsona ke re ka tsameka ka tv o ka sike alright okay saka bapinda mumba yakudaro zvavaizoita vakubata manje vaikusungira imba yose votora mafoni votora majewelries votora matv zvavanokwanisa votora kana motikari yako iwe muridzi vozadza zvinhu zvavari kuda mota yako voenda paunozota pana makamera vonopaka mota iyoyo vo-offloadira ipapo vosiya mota ipapo animaona saka hanzi tanga tisingaurayi vaingobata chete ko hanselisa repi okay hanselisa reoparitsa riliva kai rele 4 sometimes 5 really 5 4 5 and then dilo dze answer direcisa ko kai mo Nigeria ko no wait nandizoti Nigeria aitu vaitse yanga di Nigeria na saka vatuta zvinhu zvese property yese kana zvinhu zvese izvi antika vaita zvinhu izvi vonokanda pai vonokanda mumanaije dzivonotengesa kunzimba dzema-Nigerian ma-Nigerians anzi ndo aitenga saka vaendesa kuma-Nigerian anditi sometimes Accenture ga chelete sometimes Accenture ga card drugs hey saka vaino dzimwe nguva vainotengesa nemari dzimwe nguva vainochinjana nematombo vopiwa matombo ekuti vashute vosiya mafenicha aya vanenge vatora mudzimba dzevanhu vachidaro so reoperate lenakuyeka irisi before ritswara 3 years saka vakaita 3 years chomi kuna levantu vaile vanitsenelela konna mara avari bofa usakupekulela waitse khajetengakeli abambofa vantu va ndikaisi ndakambopindigwa kuyedi kumarenga kutsefunga nyai but atina kusungiwa vaile vatsena kanseri mona kuyela kanseri operator rine rina rititlari dzakuruvanisa vantu sometimes yeah because inavanitsenese nkona ne riruvetsi vavotle no akitse uri kwetseketseng akibatli bwamaka akona se ba story ba tsere difoni fela mo sitting room ba tsenene ba ba intse ba plugula tv ba plugula home the system the what baba ja dijo ha sona dijo microwave le mo fridging ne ba tsa grocery o ke mo fridging mara ba tsamaile ka grocery le difoni fela the tv ba itloketse foteng everything kuri kwetseke maybe kuba distabile or akitse uri kwetseketseng rona re tsogele ka bo 9 ba botle le bana tsentse le ba isekolong ka 6 re tsoge ba kwa 9 ba botle phone nna ke nna fela mo kamereng ya ka gantse ke sa lokela selo se so phone ya ka gantse ilifa from Pretoria you see a compact disc tere munzwe yeah he put something on top of the disc and he burn it put it inside the house so that people sleeps you never wake up we wake up in the morning or even late 8 o'clock tomorrow
Wow. Guys, inzwai ndabvunza tsaka maivatisa vanhu here imimi kana because ndakambopindigwa guys. Asi amene zvakaitika pakashanda mwaka kuti pane movement yakaitika kava disturb kuti andizivi chakaitika guys. Vakaanzobvisa TV kumadziro, vakabvisa zvavaida kutora zvese vakatopinda mumba vakarongedza fridge uyu mufridge. Vakangobuda ne grocery ne phone vakapinda muma bedroom ese vamwe vanga vakakiya havana kukwanisa kupinda. Mangu musina kukiwa nandiwanza kukiya. Vakatopinda phone dzangu dzairara pasaida apa ndodzakatorwa. Anomona vamwe vairara nemafoni avo vanga vakakiya hadzina kutorwa. Havana chavakatora. Vakataona kuvhura ene vabvutsi koloi vatsene kugaraging vatsadikidza koloi vabula dikoloi idze hakisi nanzi vasaisha mokoloi vavatokela dikimo mokudhimuka city. Vakatopinda motikari vakavhuravhura mota vakasicha guys apa chavakatora vakasiya makeys pamusoro penhikiri vatselifera bhasikili yamwana mugaraging. Tichimuka makuseni vana vaenda chikoro pa 6-7 makuseni guys 6 makuseni hakuna munhu akamuka. Takamuka na 9 musi wacho takamuka na 9 saka ari kutaura nanzi kwai kunopiswa diski kwapiswa diski CD kwaiswa mushonga pamusoro pediski ndoiswa mumba menyu kuti murare mese munobva matorara zvokuti hamumuki vanoita zvamunoda nemi muri mumba imomo hamumuki. Right, so it's very young Luna. There was this day rakira ne muntu nyalibu rakira lot of guns maybe Kotengo kashani kukashana. all right Wosafarting rakira ditunya maybe ne 10 ditunya tsa leburu mo safe. okay Safe at na sa tswana. all right Some Kruger the ammunition. Then just tunya one of the guns Sanna Saga. Everyone took his own. Then Gata Saga. Hey, Marbegi Pola Nunga organized tunya selling sack. Exactly what was these people. You are starting to be greedy now. What you happened? They are too dangerous if they have guns. Okay, kwako mokaleka Luna. Right, saka inzwa zvakazoitika panapa. Kusaidi kwangu kwandogara ave kumaraini kwangu cheko because isusu safari tene kashana zvakabatana. Animona. Saka vakazopinda kusafari tene kwedu ko mune imwe imba. Hantika hanzi yanga iri yemurungu uyu vakanaona sefa isina kuvharwa. Isina rimofile. Okay, vakasunga murungu uyu vakapinda musefa vakana sefa isina kukiwa. Sefa yanga ine 10 futi dzanga dzirimo 10. Saka vakasheyana mwe nomwe akatora futi yaida muya umwe nemwe akatora yake futi musefa muya. Saka uidzi manje idzi dzasingasadi kufamba navamwe dzatora futika dzakuda kopata dziri one man gang manje. Anoona dzakuda kubuda mugroup rine vamwe. Ndamubvunza ngane mhaka yeyo wanga kuda aiwa no problem ndekuti everybody now had a gun papo saka kuti uchafamba nevanhu vanenge vane futi kana tadhaka pepa zvayo zvi dangerous waigona kuzongopandukirwa saka yanga kuda kufamba iri one and then let's nike ras tunya ke tsa male bale ka recruiter 2 of the guys all right from le farahal. Okay, so we are big right saka hanzi atora ningirikiri vatora futi pepa ave nefuti yake iye zvakaita akanga achizivawo gurupu revakomana vakanga vachiita zvekutorawo batawo vanhu powo asi vachishandisa futi vachishandisa mapanga ndobva varekrutawo manje yaabhosiwo hanimaona ndobva varekrutawo vakomana vaya 2 kuti vashande naye kasi vanga vachinja manje direction havachapindi mudzimba vakuenda kumatakshop vakutsvaga matakshop papaya right so ive nauri simule anokopatira mutakshop ruofa di shop maybe ruofile 4 of the shops. 4 of mokai kokai mopuke around Puking Luka Chane. Onari aparedi balaglav. All right. Saka vari kuti munzvimbo ino vakatora vakabata 4 mashop muno vanenge vakapfeka mask and then one day one of my friend got caught kokai go Chane. Utsori yang next na line batswere people ba rufa shop. All right. So the fingerprint tsage next diragile everywhere. And then I retshwara ka sethunya go kwa ba tshwara ka thipa I confess gore I have a gun ka ganela ba ka tshwara mo Phukeng police station ka tshwarwa ka ganela ka sethunya ba ntse ba ngisa mafikeng ka feta ka betso ke mapodisa maburu ka se confessa sethunya o confess right saka zvakazoitika nezvekudai so kubatwa kwavakaita ushamwaridza vakomana vake vanga recruiter vaiva iye ava boss vakazenge nyaya dzacho ndedzengotamba nachibheki vanga vakudawo kuitawo vogawo kusaidi pasina boss saka vakainda kune imwe shop kusamuoko ndobva vanobata kune imwe shop kusaidi uko handiti vainda vanobata kune imwe side uko handitika ndobva vabata mukunzi asi vakabatisa mafingerprints pese ndobva vabatwa saka vabatwa vakarohwa nemapurisa ndobva vakonfesa kuti aiwa zvishuwa tine futi
tine munhu anayo toshanda naye ubva vaya vakamutora usho avatengesa kava vamutora uyu ndobva vamurova mupukeng police station munomo vanogara munzvimbo yatiri munomo ndobva vamurova ndobva aramba kuti handina futi akaramba zvachose ndobva vamutora vaona kuti ibhanditi raramba ndobva vamuendesa kumafking kune mapurisa echirungu mapurisa echirungu ndo akazonyatsonomushanda manje zvokuti akazvosvika pakukonfesa kuti aiwa futi ndinayo and then le-CID le ne le tshwere case ya rona mo Phokeng la mpolelela gore ke sa batla ya toronkong le batla 15,000 le-CID le timetse docket maiwe hanzisaka munhu angakuita nyaya yangu ndarohwa ndakonfesa papa yakumafikengu yakuya mupurisa akabva ati ndipe 15,000 ndonyangarisa doketi rako kuti usaenda kujeri corruption chai then ka mmolelela gore ke na le tšhelete kana ka 8,000 a re o e batla e feletse ke re etsa gore ke kry bail ke go fe 7,000 ago then ke tla go tlisetsa 8,000 go morago ke tla ile e berekela mo ke tla etsa meshika e feletse le 15,000 alright yeah cause ne ba ntrailisa ba hanong fa bail a nkwalla bail ka kry bail ya 2,000 le sene ke kry bail ya 2,000 ka mo fa 7,000 ne ntse ke na le yona mo ntlu ka mo fa 7,000 after 7,000 ka ile mmerekela 8,000 ka mshika ka mo fa yona alright ka ya khoto docket ya sa tle ban reminder ka ya khoto ka kera docket e siyo ban reminder la bo 4 ke tlo ya khoto ke re case e tsollo e ra ena bopaki alright hey because hakuna docket hakuna docket wow right saka mpurisa ati ndiri kuda 15,000 kuti ndirase doketi rako andika ubude uyakati ndina kumba ndine 7,000 murupurisa anoda yakakwana zvikanzi chindita ndiwane bail andika ndokupa 7,000 ndakupa 7,000 kana nchinge ndabuda ndozodzoka ndoona kutsvagira 8,000 yako ndiya ndokupa zveshuwa mupurisa anzi akamunyorera bail 2,000 akabhadhara 2,000 akabuda akanotora 7,000 akapa mupurisa 7,000 anti akainda akanobata chi robbery dzodzi kunze akawana 8,000 ya akapa mupurisa saka akaenda kukoti kanokwana kuita ka 3 doketi richinzi harisikuwanikwa ka 3 doketi richinzi harisikuwanikwa ndobva koti yasvika pakuti nyaya iraswe haina evidence ndomarasirwa akaita nyaya right ndobva zvadii starting from 4 ke re ke tlogela go etsa botsotsi yano alright ke re ke thoma ke zola mezulo e simple fela ke paper di drugs every day yano upepa every day ke nna go toropong ke feditse ke nna go toropong mo strateng mo strateng mara tšhelete ya go reka kgantse o kry-a kae ne re ropa batho mo the small time robbery like phone o tsaya diphone batho ba difounu di-laptop some maybe motho tsere bag ya laptop right or maybe sometimes I get information gore mokete o ya go bank withdraw a lot of money mo mmirira and then you will la moyemela la itsa chelete hey right saka zvadari pepe yabuda kwakabva aona kuti je matakshop aichaiti ndobva CN situnya vaswere situnya sona na vaswere alright so most situnya so avari linka situnya sela li bure 15,000 like o coverele everything hey alright so vadaro pepe yanditika akabva aona kuti kumatakshop kwa dangerous akuchaiti futi yakabva yatorwa andika mpurisa yakabva akava even yekuti futi ilinkiwe nekwanga yabiwa kwanga report kwako akabva vhara zvese nokushaya kwedoketi kwakuya right ndobva aona kuti nondodini apa pa remember kuti munhu atove addict wemaningikiri wematombo anditi atove addict wematombo ndobva abva kwakuya ndobva adzokera pai mutauni akugara mustreet manje akuita zvokutenga matombo kune vamwe handitika saka ndamubvunza ngati mari yacho kutenga mutauni manje wanga kuiwane pino tonga wasiya basa rako rekuita ire matakshop iri uchitora matakshop zvikasata kuita zvimapati type zvimasmall ningikiri jobs izvi zvokungobatawo votora foni dzimwe nguva votora munhu anenge ane bhegi vobvuta bhegiwo kana laptop votora laptop paya handika chavanenge vangoonawo chiri valuable votorawo kuti vakwanisa ngodi kungozvifixa because vanga vakuitira kungoti vasvute ipapo zvoro zvokungoti vari kuda fix chete and then starting from 4 ka thoma ke boela gae yano mara o santse o pepa ke sempe ke peipa ke a boela gae ka tlogela roko le heroin ka peipa nyaupe fela ke re ke nna addicted mo nyaupe right ka thoma ke tlogela botsotsi yano saka nga kugara mustreet chemo mustreet mtown ndinoma nga kugara saka zvinenge zvanga zvorwadza mustreet meme ndokubva pota achidzokera kumba asi achiri ngoshuta achidzokera kumba kudaro saka kumba kwake manje mari yekutenga aya mamwe matombo aya anga ari kutaura apa panga pasina manje saka zvaanga akuita akuita zvokungoshuta iyi yedu iyi yatoziva iyi mbanje ndo yanga oshuta ndobva atopesera zove neaddiction chaiyo mumbanje idzodzo alright and then ka thoma peipa nyaupe fela ke re ke nna gore ke peipa yona fela until ke batla go e tlogela ke lekile 2 times
se la ka ya rehab ko Kostere ka tshaba ko Kostere ka tla Rustenburg ka ya rehab gape ko Mabiskran ka bua ko teng ke tla gae mara be ke tlogela se la ka tlogela for about 3 months nna from my heart gore ka tlogela. All right, from when self. No, you made a very good decision. Right. Saka ari ko kwa manje pane paitonzo kuti ada kusiya. Hanimona. Hey, vana Judy mu comment section mari kuti kwanze zviri safe guys, ndo basa redu iroro, ndo basa redu iroro, imbomira kutudza sina basa. Right. Saka anzi ndandakunza kuti da kusiya ndoga. Ndakatira kusiya 3 times. But zvaitoramba kuti ndisiye 3 times and achizama kusiya zvairamba ombotosiya odzokera kusvikira azonzwa ega kuti no guys ina handichadi ndo pakaita decision kuti I no longer want kutsva chose kuti ndishute zvinhu izvi ndobva zvadi. So akifetsa go tlogela for 3 months ka boela gape moyo happy mo Nyaopeng young ka like ne ke zula go toropo ne moments mo like everyone ba re ke le ho some babotle like da ba itse ke le ho ka toropong ka tlhatso dikoloi ko Shoprite bona mo Shoprite ka bona re penta di maotwana re penta di bambala most ya thomo pipa hape ma ke pipa nya o fela ke sa tlhela ke tshwara po. All right, so today ke sa tlhela ke tshwara po. All right, sa akabvasiya zvekubata vanhu nkunzi kuti mtauni yese vanhu vaitoti vakamuona nzi nchifamba kudai vaitotiza kuti tsotsere kubata vanhu rese tsere kufasa vanhu vanga kumutiza pekuti achinda kutsvaga mari apachisina apa pa iye akuda kuchinja life yake manje but mtauni manje kuti anotsvaga pekuti ashanda apachashandiki handiti ndo pakatenga kuti zvekunosuka mota pa Shoprite pane mota dzizotuka ngosvika uchimira vanhu ndokumbura kusukirawo mota but anga asingabati powo anga ava clean handika pakunyaya dzekuba idzi saka aisuka mota dzevanhu pepa achisuka mota dzevanhu achisuka mota dzevanhu pepa achisuka mota dzevanhu handi asingasabati robbery but achishuta angadzokera mukushuta handiti then ke boetse fe so boela mo Nyaopeng ka feletsa ke ba tlo tlogela gape ka bua le mmetsame ka molla re go tlogela from my heart like permanently from your heart exactly metsa me ang kopantsha le baruti na bana la go retela for jarateng that's when ka fanda got ano ka realize diphoso tse nne ke di etsa. Wow. So a ke sa batlo boela ko morago mama. Wow. And I wish gore ke se be ka boela because it's taken a le kgwedi le beke ntse ke le teng but ga istle ke batlo pipa di drugs like 100% sure. Oh shame. Right. Saka ari momtani mama achita zvekusuka mota achidini guys aitengwa nikuona na chitechi vachishutwa vachishutwa kuti vachishuta ngikiri zvinhu izvi otenda kuti ndauda kushuta handiti saka akapesera azoita reach out kune mukadzi yeuya handitika yekuti abvunza kuti ndodawo kuti ndisiye ndingabatsirikana sei ndoda kusiya nemoyo wangu wese from moyo wangu chaimo ndoda kutosiya handizi kuti ndoita sei handiti ndo makadziwe pano uyu ndopakati all right ndokuchimubatsira ndokuya pano abva atanga kuti achibatsira kuti asiye kuti achisiya zvinhu zvendobva vafundisi vauya ndobva takakunamatirwa ndopakanamatira ndopataura ndakabva ndatendeuka handichadi zvachose kuti ndidzokere kupi kumhosva ende ndakuona mistakes dzangu ende ndakuda kuita zvokunamata so uile wafa bupilo wako komudimu ukupile maitswarelo kudimu okay so anzi ndakaningirira ndakazotendeuka zvachose ndikakumbirawo Mwari regerero ndikapa zvandaitawo and everything saka ndakatendeuka ndakagamuchira Jesu chaishe nemuponesi wangu nokuti ndachida kumugamuchira Jesu panapa saka ari kuti hello how are you sharp saka anzi ndakagamuchira Jesu kumugamuchidza saka hanzi ndakatogamuchira Jesu semuponesi wangu kudhara so wena seukasibhuwa kuri vana vahula nkona no diposo dzeo kababulelang kuri basika vadietsa king se o se regretang mo dilo dzeudieditseng king di drugs di lidala mo tse dintsi ke pa o sana ga no go di drugs di lidala mo tse dintsi tse di bad because we make bad decisions go people. Amen. We o di gopola phakela like mapodisa go batla sometimes o study edit exactly you can reverse what we have done. Yeah but we can stop what we can stop what you do before you. Amen. If you so minded now I'm so minded man
Ke Bible bo tshabelo ba ka ma. Ke itse Bible bo tshabelo ba ka ke kerekeng Mondays and Wednesdays. Go Shalom. Le ka jeko ke Saturday we are going for youth. All right. So guys, data rangu ra kupera naenda sagwa ne wani watu wa data rangu ra kupera pana nchida chitombofamba naye zvakasimba. Data rangu ra kupera ameno zvichaitika. Saka inzwai anzi saka zvandakazoita ndezvekudai so guys atendeuka kudaro zvachose ndamubvunza ngati chaunoda kuudzawo vamwe vechidiki vari kukura kuti vachenjerere chichauri kuregreta zvikanzi ndikuregreta makore sendakatambisa nelife yangu nekuvaudza kuti ngavasiye zvinhu zvekushuta matombo nekuti anzi unoshuta matombo woita chinhu wakashuta unenge une dzimwe pfungwa mangwana paunenge kujoga nemapurisa unenge kunyatsotanga kufunga nekuregreta manje ko ndakaitei handiwaona saka inini ndikutonamata Mwari vandibatsire handisi kuda kudzokera ikoko ndatove mukristu full time ndakunamata Mwari nemwoyo wangu wese hanzi ati Mondays nemaWednesdays anoenda kuchechi inonzi Shalom handitika izvozvi ndatomimisa ndini arikuda kuenda kuningirikiri kuyouth service kuchechi kwavari kuda kuenda antimaona everyone who people must stop and follow Jesus' path. Okay. Everything will be fine. All right. Hanzi mese vanonoshuta please nanchikumbira kuti murege mutevere cheJesu anditika zvinhu zvese zvinoita right museregai kushuta zvinodhaka izvi anditika tite mute zvokutevera soko raMwari rinokubatsirai pazvinhu zvakawanda. My brother, I'm so happy that you have left all these things, and what I want to encourage you is keep on holding on to God. I know it's too early though, 1 month and some months, in some days it's too early, but just control yourself. It starts from the mind. It's almost like imo minding ya gago. Kitso sometimes khona go etsa di crave dzela kore kai find something else to occupy yourself, be busy. Wa bona re khona no wa utla mkhuphulo le gore batla kutsuwa batla go etsang akere batla something tsa kuri busietse tsabela or ma bibling or urapele or modimo like inside nakano ela or God, I don't want this, I don't want this, I don't want puma Satan out in the name of I don't want to, I'm not going to smoke, like tell yourself that, always tell yourself you're not going to smoke. Yes. I don't want to go back. Yes. I ask God to help me every day. I don't want to go back. Yes. I don't want to go back. So mama mwana okay? Okay. You're no longer together. One have 11 years, this one have 4 years. Oh, okay. So you see now you have to change for your kids. Yeah. Bana ba khobanita wena. Change ki wena wa bona re o filwe diamond uko trongo. Okay. Bashimane ba le bangwe a risi. Maybe mafelelo a bona ne ba tlo tlhokofalla mo matsogong a bantu. Wena modimo ku file tswinu second time. Second time you may have to make things right. You were given a second. Not all people get these second chances. You have done a lot of things, a lot of wrong things to people, robbing people, doing all these things, a lot of things. You understand? But God forgives and God loves you. He called you for a reason. You must never say no to Dilodze. Say no totally. Ukhane. I was so happy kikubona ko kerekeng ya Luna the other day. Ya Runa. I was so happy kare apudi kileka bona ka kuri bashimane ba botle ba ntse ba lefa kipika ba yitsi. Wabona. So kitapelo ya ka my brother kuri uske wa boyela ko teng. Brother re fitla fa re ku bone ko kerekeng re kopana le wena and umuntu omuduna wena umana. So sensele we laule wena, we control wena. Kuri this is wrong. This is right. This is wrong. Cause se o setsang wena wa bona managa wa mshimane ole. Ona akushebeletsa. And utotswana li wena, utona li wena. Usola dilo za o di etsang wena morago. So if you do good, your child will also do good. But if you do bad, your child will also follow whatever that you are doing that is bad. So it's almost run with your life. You were given a second chance. Make use of that second chance while there's still time. And thank you very much, my brother. Thank you. I'm so happy that this is you now. You have changed. You want to be somebody and whatnot. Akatswara Zakai and guys, I don't have much money just to thank him and to cheledi ekukufa yona kiri ureke cold drink. I want to send someone. I get yes. Yes. Good. That's what I do. Hanzi maybe mana varipo Anthony vana 2 umane 11 years umane 2.
ane 2 years uyu ne 11 years. Saka ndangofarira hangu nyaya yekuti ari kuchinja upenyu wakatendeuka. Andina hangu mari kwenda guys, ndine 50 rand ndoda kumupa inini personally 50 rand iyoyo. Ndoda kumupa 50 rand atengewo cold drink. Amwewo cold drink ati achashuti kana fodya kana chii. Saka nzi ndowanzongoti kana ndakunzwa kuda ndodya masweets. So mautla craving ela ureka di sweets the walls the black. So when I'm 50 rand ela tamayo reka di packets za di walls usikareki 11 reka di walls that imsi unelizo na mo room yakho 50 rand ingainde anotenga ma packet acho ema walls e black aise mumba kuti pane ngonzwa kuda papa anti overadya akanzwa kuda overadya akanzwa kuda overadya anoona. So kikilebka kuri ape in the next 3 months I'll come here and I'll see you here uli better. Thank you. I can see you are dedicated. Oh, bless you, my brother. Bless you very much, guys. Ndonye yatanga china yo nasi iyanja tangodumana onenya ipano tangodumana onenya khotatso tlakwano nangodumana onenya guys ka and buy for him. SIS MELLY, what if he gets sent? No, he sends somebody. This one, the guy that I'm sending. So reke di holes or reku felishelete. Right. In the nation, some over 50 rand ifa. Akitsu ari reke cold drink. Ubo mo rekela di holes the black the rings. What the 50 rand? What 50 rand yak? Shian. Saka vanomutengera ma holes actually cold drink yari kudaruda cold drink aruda ma holes saka vanomutengera cold drink actually ma holes. My brother, I'm so happy. I'm so happy. And you must also sometimes get time to visit when you're okay, when you are fully recovered. Visit your brother and tell them kuri more zadi crime hakuna butsilo, there's no life there. I will one day. I will what he done. Well ichikosho ndokubloka. Well ichikosho ndinokubloka. Useless kwa uri because you are also into drugs. Well ichikosho it's useless because you are also into drugs. You are into drugs and you don't want to see. And you are seeing kuti you guys you have been exposed. You have been exposed. That's why urukudaro. Kune vatobatsirika panapa. Kune vabatsirika vakatowanda vane vana varoda kutanga zvinhu izvi. Arisi group rotintaura unoita zvanoda panapa. And arisi group rokuchinoita zvanoda panapa. Group rinorendere positive things. Group rinounzwa stories dzakafana idzi kuti vanhu vaite ma lessons vadzidze. Rinounzwa tine program inonzi behind bars. You know, we have we've got a program that we've got people in jails that are coming here to share their stories. Wa expose to shuta iwewe usoda kusiya wagwadziwa kuti ataurirei ende uriwo utori roba iwe uchabasa kuroba vanhu mudzimba warwadziwa iwewe kuti urikuda kuti wa expose kwa nyaya yako warwadziwa ibva pano ndonyaya dzedu pano andimu blocking ndoda kunyatso muudzirira handidi kumublock ndakunyatso mubura warwadziwa vanhu vadzidza guys madzidza zvakawanda pano kuti vanhu tinovatiswa sei mumba mucd mukarona raiswa pasi pedotis hai hani maona and we are saying pasi nemutoriro pasi nematombo adestroya vana vakawanda zvadestroya mafamilies destroying kids out there and kutaura kuti hazvina basa iwewe kwauri une vana iwe mira mwana wako apinde mazviri gozona kuti zvine basa mira mwana wako gozona kuti zvine basa mira uone kuti zvine basa kana mwana wako apima zviri ndipo achazouya pano kutaura kuti zvakadai pasi nemutoriro udestroy mafamilies nedzima and then tadzidza isusu zvakatowanda kuti vanhu vanobatwa enda todzidza kuti kana uchipinda pagedhe so rietse yang maritsana didikolo imogaraging rietse yang khotsena mo usave yepile gate mo like if na malomo mo ntla jarata o lebelle pele mo malomo mo na somebody or gona something se le gore sometimes gona lo ka khona go ipitisa all right like o bona ka ra motho wa feta a imetse fela gore gate ibule a batsena ga go sianetse a tsena mo jarateng right saka bese bane mo washinzwa ka